Makandienyu advocate nokuda kutenda Ziva Kwawakabva team maisibongile chida and team Rao nokuda kuatenda for my cards that they sent. My cards akandibatsira kupronounce nekutaura my words Shona. Some of the things was up by mind, but there are some things that I learned also. Pane my cards scarf zuwa muka mwiri ne ma numbers nikudziza zvakawanda from you guys. Thank you. Tinotenda Ziva Kwawakabva, tinotenda maisibongile team Rao. Thank you and bye.